tende yangu ya apapo ndabudisa amene pamwe ndichatovata ipapo nhasi I don't know. Ndabudisa tende yangu iyo because mukati makuswa matiles ndichakuratidzai ndati aiwa handikuratidzi izvozvi zvinhu zvese zvabuda pazve zvose hamuna kana chinhu mukati. So I'm thinking of even sleeping outside today. Ndakavata pazhe papa because nandidi zvinondinetsa. Saka ndagara ndaisa tende iyi apapo. Why? Because ndokuchaya mumvuri. Saka guys amunoona izvi I think ndakambokuudzai mumandaivata umu mamune muti unonzi mubvamaropa ndo uyo wakaita red. Even hembe dzangu zhinji kumusana uku nerimwe jaketi rangu rakatoti ndiva radonherwa nemuti wanga uchiri fresh. Iyi ndo tende yangu iyi. So ndagara ndatodi ndamboisa guys. Ona zvakaitika mumwe musi apa ndikuudze story apapa. Musi wayo ndiri mumba umwe mamunoona kuti kuna maisi vari kungoshukudzira ngaupfute moto asikana right. Ndati kana ndapreswa newiwi pakubuda pepe ndakahakwa somewhere apa pamukuona pakatobvaruka apa. Gumbo rangu rakahaka apa pamukuona chimetiresi chiri kubuda napapa. Chimetiresi ichi ndakachisponzwa nemushemari ndiri kubait bridge. Nditiita zveairbag ndikaona zveairbag acho nekwana ndiri kana bvanazonotora ichi chimetiresi bo ndakandoona kuti pombi inozodii. Saka gumbo rangu rakapinda apa paburiri. Rapinda paburiri manje ndobva ndakavhura kusvika somewhere apa padiki ndokuchibva ndada kundodonha apa. Guys imagine wakapreswa uda kudonha wahakwa apa ukoniwa kubuda apapo ndokubva ndanodonha pakudanodonha pepe ndobva ndabata danda riri pakati apa nomunoona iroro randimbokutoona ndora ndakabata pakubata pepe ndakada kunodonhera divi iroro rana ndabata danda ndakuda kunodonhera divi rana ndabata danda ndokubva zipi yati mwerere ichiuya yoga ichizvivhura kusvika samwe apa pakuti mwerere pepe ndofunga ndobva chadhadhauka ndokuchibva chawana pressure yakawanda ndobva chatsemuka. Kutsemuka kwachangoita kwadisi bange ndobva chatsemuka kuti warr kusvika apa. Sapa chakutongofamba chiteera ndinondoita sei ndanotoga seotape ziguru. Seotape ndakamboekera maekera yeye ndobva ndakakumbira ndikati regai zano nderipi because ndikaisona inobvaruka futi ndokunama meso nganama neseotape. Saka it has been like this for the past 2 weeks. Asi mosquito dzopinda because every day ndomeka sure kuti ndatarisa kuti pakavharika here. Saka patoita mukati ndakanama kuzhe ndakanama yava sumbu handimbozviona. Then the other side riuko ndakanama futi munopinda mosquito. Apa ndo pandisina kugona kuzonama apa ndopavhara nemadhendi kuti zvinhu zvisapinda. Seipapapa ndatokangana ndotora zi-t-shirt kana zijira ndovhara ipapapa kuitira kuti zviri something zvisangopinda neipapapa mukona. So this is my house. Saka house yangu iyi ndofunga pandichatobva panapa ndo panenge pachapererawo sarungano nayo ndotsvaka imwe futi. Kundiri kubait bridge nandine chimwe chidoko chachiapa chaindinetsa kunyazovata but that one I think I'll keep it for special kuti lese ndikazofambawo chichichichi but iyi iri comfortable ihombe unatsokwana zvakanaka. Icho chiwindo chacho chinongopepesuka mochiona icho. Losi dzakaitika dzakatowanda musi iwoyo hambozviona. Toda kukuratidzai guys musi welosi yangu ya musi wasvika wachizuro wakauya nejagi radaiti rakazodambuka. Ichi chitayo kata chake kuzama kusunga kwanga uda kuita kuti tione kuti ingabuda here kana kuti sei but zvaramba kushanda yakavhunika amene kuti vanhu vakarongedza zvinhu vakarongedza sei. Saka rangova mapisi. Saka chomboti chambozozama kunotarisa kuti ingazowana imwe tayo kata here kana kuti kwete. Saka yakavhunika tayo kata iyoyi yamunoona kudai. Ndakamuhwira tsitsi wakaita stress azozvona atodzika kuti tayo kata yadi yavhunika. Saka kwese uko hazvichabudizvo hazvichatoshandi chagoshanda sei. American Gurashi yangu iya I think it's done yakubikika. See iyo ozviona izvo ndo zvayabuda iri American Gurashi. Handipinduri kusvika yaibva. So ipapa nangomira kuti ngofasha mbijana pandinongopindura kahwani pepe nekutobira mumaplates ndo mabikira ndoita mapotatoes ekumwana oti aya. Handizivi wamwe kuti vanobika sei but that's my recipe. Iyo yasara mbichana chete sazvongoibvirana kahwani zvose.
ndichambozama kumbota wamavlogs nechirungu. Hi guys, the people. Today we are eating brown bread. We decided not to buy white bread because brown bread is good for dieting. Who is that person who has been dieting for the past 10 years? Me, Shino Chipomanjira. No one else except me. So right now, we want to dish up for everyone. So don't go taura one man, before dishing for people, this is what I have to do every day. I have to wash my hands. Come closer, Simba. That's anti-gesa. See, my hands are dirty, so I have to wash my hands each and every time. Before cooking, I wash my hands. After cooking, I have to wash my hands again. So the reason why I have to clean my hands right now is because I have to touch the bread using my bare hands. Look at me, Garapa Pontane. Garapa. Guys, look at me. It's been ages ever since I last spoke in English. I think I last spoke in English. Yamira. Yamira names in my way. So, guys, for the people, viewers all over the world, let me show you how we actually share our food in the rural areas. It doesn't mean that we have to actually look like people who are starving, people who are suffering because we're staying in remote areas. No. We eat nice food. As for me, I like cooking a lot. I don't know about my Simba. My Simba, what do you like? Tawai. Chicha mnofarra. Bakubik. Eh. Mofarra kubika chi mimi. Mofarra kubika rice kana sadza. Ya mofarra. Kana nyama. Mokanga nyama. Endokanga. Mambokanga nasi. Oh. Shakanaka. Chakakuona muchizvikanga. Right. Let's say dano pana ari 6. Ngandite mesimba vasikundiwa ndichitaura nofungwa pamwe ndikuvasaisa. Saka isusu tiri 6 pano pamusha. We are 6 at this homestead. This is how we're sharing our food. Everybody said I have to eat 2 slices. I don't know if I'm gonna survive today. We are outside Duku. And this is gonna channel ramanas. Mesimba, hands ndofana kurya 2 slices zvechingu. Most of the slice. You know the slice guy. Saka I didn't do 1. And it. We have to do some mukatumelekera. Ndoti 1. 2 kudai. Andosa ndofana kurya. Ndoponere. The guy mbotevedzera mashemarieni. Ndaiswa pa diet nemashemarieni. Ini. Vatoona kuti zvatokona chirega chibatsire munhu. Muonde. Hanzi ndipinde mu2. Asi chekumashure ichocho ndichachirambidzwa zvene vanhu. Hamuzviona. Indofarira chimwe chekumashure. Tombodzoka mu2 ndakadai. Olato. Ndoteerera mashemarians. Let's see if this is going to work, guys, for the people. You Sorry. Right, izvivana totendo Simba shawashichi todai ini changu ichi toda mbona kuti ndingaramba kurarama here nhasi papa chizviona nditi uyo nditorya zvo andiwedzere Simba unorya orya ndo ndisingawedzeri ko ndikamboita 3 nhai idzi musikizi ndurarameni mezimba
Asi ndorarama. Ndazisira icheni zvajakana time. Andibodyi time. Chega ndibota. Ndasi handizotaka 4. Nhasi ndaenda pa3 apa. Pakadai. Zuva rose ndozorya mani zuva rovira. Tomboita 3 handiti. Hatimboita 3 shemarians. Please for today I'm very hungry. I would ndezvara. Ndabva pa4 ndaenda pa3. Zvekumashure chete. Right. Kudai. Right. So poto yangu iyi American Gurashi yangu iyaya iyi maiona ndo zvainobuda yakaita izvi. Ini ndinozongoshandira ndada kuumira kwazvo zvivi. Ndinozongoshandira ndakuda kutopakura sezvizvi. Handimboishandiri kubva kusvika yapera kuyekera kuibva. Amozviona haina mazifuta haina chii. Haana kana kupwanyika mapotato angu. Amazviona iyo. And it's smelling good. Right. Ndodai. Ndo breakfast yedu. Maplesi. Mira kwazvo kunoita sei waita sei paikira. Unozichekere. Zvone shavi. Ndiyo unozicheka. Zvaita sei papo. Izhara. Wabikirwa ikokore washi. Unongosiya. Isap. Well, our black tea as usual. Mudirire imukapu. Baba Simba adi. Oh. Mondo papa Baba Simba. Avana lemon now. Washington afara zvema lemon. Inangu alfari lemon. So inini changu ichi. Mangwana ndoita 2 guys. Baba Simba cha Baba Simba mami singagona kubata. Arashe uya netsibiriko. Energy yacho yakawandisa. Nyandi dizikapu ziguru angu tea. Yadoko. Hanzi yane mvura. Chichera mvura ndo zvaunogonawo sewe. Chichera kapu nemvura. Dema dayo so Simba. Mungu ina makabata mvura. Oh, wani ndo kwariso igoni. Chidai. Andatoka ngawasori. So inini ndoda kuti ndikokote umu. Ndo zvimwe zvinosimbisa izvo zvekukokota mupoto. Amozviona. Zvosimbisa futi izvo. Yatambura ini. Vanhu vandibvisa mu4 slice. Ndaterera. Ndinota gradually ndikatanga nekungopinda mu2. Ndogona ngozofenda zuva rose. Nokuti marathon ndofamba every day pano akawandisa. Mozo. Ndasa shuga imo maisku ukwa. Ai wikwi. Rutendo goya orya. Kuti. Ebekani. Pane vanhu vanoti salt asishoma. Ndana mumu wanoshiwa kanditini ndiri juice salt. So atisukuza nasa asikuza majarini. Tukuseva so. Chichanga kurya. Norya uchiseva. Seva uko. Noseva kudai. Nodambura. Woseva ukorya. Ameta na wani. What is? Kwa mcha uzurya. Waya itu.